music. People. Hey people. Hey people, GCC. Hello. Yep. Muri boere ndakuti ndadzoka. Muri say Roda Ruish, how you? Michael Wo. Black Cities Chinyanga, how are ye? Muri boere Emma Moyo, Black Cities Nyanganda Kumurosa, Timandower, how are you? Muri boere. To vekile last maponga nesh urisi sishengisiwe Adelaide Masuku urisi Diana Moyo Pininia ukudzaita gwazi PKT taure kwazvo chinda kuno vanokonhodera kwazvo ndo matauriro angu iwayo. Hatione mumwe neharisi peji rekuda ungoda kuonerekwa uchiekera vedwe endai henyu kunoda madhirama acho, not me. Evidence chieza uri seisei. Kandinone next yola wacho Richard ushe gira randira Sierra urisei zodwa tili Regina Ncube Nancy 7 Ashpei Machai Matunu urisei Beauty Stole embedzaye musakaruka Cozy Putin Michaels urisei arivona ndivomhurosa vanhu Loveness Makani vamwe ndavamhurosa kava siza lobuhle chiedza chine mbiri ndarigona iri Yuvate Mwela I see you nokumunjangara urisei ndavamhurosa Edwina Venge Majori Peace urisei ari kumanya mazita achoni mazita zvinorimi Precious Shigwaru zviseisei Girandira urisei Portia Popo Julia Makufa Ashley Smam uchiri muZim here Shero. I am 100% birth in Zim for the meantime. Ndirimo muZim hakuna kwandinoenda ndiriti kana ndaenda munozongondiona ndaveko kwandiendaenda, but for the meantime asanda nepfungwa dzekuda muZim ndiri mborimo 2021 ndinenge ndiri muno muZim kana vati pana muna gombegwa munozongondiona kuzoti guys I'm not in Canada, guys I'm not in the UK, guys I'm not in America, guys I'm not in Australia, guys I'm not in New Zealand. Guys I'm not in Malawi, maybe I'm doing Androla. Guys I'm not in South Africa. Those ndinde chingoita izvo munozondiona ndaveyo. Tidachobvuza madiro yokaima kuva rinda kumhurosa kaiwe Simeon before urisei Melody Pamsai Florence uri boy here embedzaenda mhurosa Faith Kasanga Faith Mudzviti Fortunate Ncube Pauline Marange embedzai musakaruka yes ndakumhurosa Portia Popo ndamhurosa Noliet Chiyangwa alright iri book night Julia McFarland Bridget Gru Privilege Chinyerere yeah alright Amit Sitlokadia, how have you been? Rega ndise link
ndimbokanda mucomment section timbona vanopinda kuti ndiani. Guys, I passed through check with you today. Ndaona baba, I'm so happy, and I'm happy kuti kune vanhu stretch their way, no, not their way, their hands towards budhi vedu kuti vange vachiwana phone. So maybe tomorrow ndinogona kumbozorora, then hopefully on Friday ndokwasakudzokera ikoko. Ndikasakwanisa Friday makuseni, then it means Saturday makuseni ndofanira kudzokera kune foni yavo. Ndo urongwa hwandiri kufunga kuti hunenge huripo. Saka pekutanga vanhu vanga vachiti ngativatengerei kambudzi kakaita kadoko, but vamwe vakati no, ngatiite sei, ngativatengerei foni inoita sei, inoenda paWhatsApp kuitira kuti pamwe vanokwanisa kunge vachinzi titumirei picture yakati, tumirei picture yakati. So far so good. Ndikacalculate mari yacho yabviswa towards foni iyoyo tikaibatanidza nevanhu ivavo vabvisa. Saka in total ndofuti vanhu vatatu vabvisa 30 plus 20 plus 10. So I think we have almost like $60 yabviswa towards the phone. So yani ya budhi vedu vekunikirikini ndo mari yabatanzwa. So far so good. Net these 3 people vakati no about kuti vange vaine phone. So we've got $60. Ndati ndingokudzai ndichibva nefeedback. And musi wacho wandiri kudzokera iwoyo zvakare ndinenge ndine screenshots. Ndichatsvaga chimukofera changu kana ndichama-printa out, then toita live stream navo ndichivaratidza zvese. But vanhu vati havadi kuradzwa mazita avo, havadi kuda kutaurwa zvakare. Ndo respect yaizvozvo, but ndava ndicha feedback kuitira kuti vazive kuti pane munhu abvisa 20, pane munhu abvisa 30, kune munhu zvakare abvisa 10, then ndobva ati zvakare 10 yekutenga zvinhu zvemaspice, which is good. Iyo inoenda kwavari haisi towards phone yavo. Saka ndiyo phone yacho ndiyo yataisa ikoko. So in total we've got $60 yefoni yabviswa nevanhu. Saka inini zvandichaita mangwana pandobuda, time ndononikirikina. Good night, I'm Mamoyo. Ndoinda kundotarisa kuti mafoni asiri epanikirikina pamukotokoto ndiwanewo foni iri nani, isiri yekuti vakaisa pachaja inobva yapera bhatiri ipapo mawana manje. Saka ndo zvandichaita, ndobuda pamwe ndichagona kukumbira hashanzi yangu Washington andiperekedze kana aine time, nekuti pamwe ndianoziva kuti shop yakati ndinowanikwa mafoni. Totasiwa maprice achoni, toona kuti tikakwanisa kuwana foni yakaita sei inogara nemoto, kwete kuti vange vachibudisa line ravo. Line chandaona kuti vanaro zvokuti zvanachitaura paipa ndanitorevesa, ndavasvika vachibudisa line vachiisa mune foni yaRastaman kuti vachiswapa malaini iwayo. Saka ndo zvandichaita kana ndikatadza mangwana kusura mangwana, because iso rangu ramira rikuita kubaya saka hanzozvi kuti nayo yekusayazovata here kwachichikuitika. Saka ndamboti zororei mangwana mawana manje ndimboyazovatawo, then ndosimudzira ndichiinda either mangwana ndopinda mutaundi. Ndikakoniwa mangwana kupinda, then kuswera mangwana inenge yava Friday ndochipinda mutaundi muya, ndodzoka futi nefeedback chikudzai kuti foni yendazoitenga ndokuratidza kuti iyi foni iyaya ndo yatawana, kana pasina azocontributa futi. Hanzi, is that enough for a phone, Shiro? I don't know. I've never bought a phone in Zimbabwe because can't deceive. And so I don't know washi atinete izvo musoro atinga kunzwa musoro. So zvandichaita mangwana makusendisha discuss naye wacho ndonzwa kuti because chandazanje kuti muku aimba ne this other phone ndiri ku Thailand. Phone is guys dzaisunganzwa saka azvidatora mabrands emafoni evanhu because handizodi kuti zvindikanganise, but andoziva kuti foni iyoyo type iyoyo pane inozozvimba bhatiri kuseri kuya yofuta foni iyoyo. Saka handisi kuda kuti ndichinge ndichitenga iyoyo. Then there's another one futi yaishandiswa nawashi, dzaiva nemasame problem ekuti dzinozotanga kuti bhatiri rinofuta.
I don't know why foni ichizongofuta bhatiri. Saka ndo zvandoda kuti tiinde nauyu kundotarisa. Kosta imwe taipi but angari mauidza baya kudai, so ndakamboitengera mhaka yakagara yakaita 2 years but akazotanga ngonzi outdated what. Saka tichapinda mutaundi tondotarisa mafoni achoni kuti ari right achoni akaita sei, uye mashops anotengesa mafoni ari right ndeapi. Asi handifungi kuti ndoda kutenga pane pamwe ndoziva panongoti nzi mafoni pano handisi kuda kuenda ipapo. Iwo mafoni anogona kutipa problem, handidi kuinda ipapo. Maona manje the floor zviri sei? Ndiri bho kuri sei? Ndione foni dzinoita zvimimba mutekwa. Dai ndandinacho ndaichokuradza icho zvimba vaitoti ende vaiva nedambudziko iroro every time rekuti dai ndikuita live woda kutanga kuimba. Saka vaiva neproblem yekuti ukavavekera kunzi yanhingini yangoringa mbva yatopera moto kana kuti haihwikwi. Saka handisi kuda kutanga foni yakadero idzodzo. Da kutovabvunza ndabva palive kuti dzaimbonzi chii foni idzodzo so that toidziavoida. I2 foni dzakadero. Ya ndodziziva hangu foni dzacho. Hands was the story. Tiri kumbongopa manhu maupdates ewekuti so far so good. Ane $60 yabviswa towards phone yabhudhi vedu vekupi vekunhingirikini. Hamina kuti chituri chavo chiya chazorashika sei vedu vendagwadziwa imi. Ndizoti pakurongedza chadonha. Ndizive kuti pabhonzo gujuguju wekera zvinhu zvikaenda mudenga ndo pachadonha here. Ndanzwa tsitsi vanondisisa baba veve. Apa patazodzokera paya chinovasiya patatawatora vanhu vanga vatobva vakamanya vakutotsvaga kuti nepabheko here ndise zvinhu zvangu. Baba vanondibata zvimwe zvokuti ndoshaya ndodii moza. Vanongondinzwisa tsitsi zvisingamboiti. Ndohwari zvikanaka. Antori watanga kugatisa zvinhu. Zvinofunga kuti saka ipapa kuna mangu akuchindikumbira papabheki rekuti ndokumbira kuisa zvinhu zvangu because kune zvimwe kwandazvisiya vanenge vachizvistoka pai vanozomanya vakasiya vangoisa pasi zvinhu zvavo paya kati ndokumbira kana mune chipepa mundisirewo muchipepa. Saka nditofunga ndikaenda uku kunhingirinika hakuna here zvimasaga zvezve zvekuti lese kana vane makudzawo unoisa imomo. Watsvakire kachichangani bheki. Handiti totsvaga chichangani bhegi so that vanenge vachisa muzvichangani bhegi. Handitika watsvakire chichangani bhegi. Ndiriya kuti zvinhu zvachoni handizozvi kuti vanozvibatira pai hawo ini. Pachenji papapa unongokumbira vacho vadonetawo kuti kana pane ndotsvaga chichanga chakaita chibhegi ka. Watsvakira chichangani bhegi. I think ndo zvandichatoita ini. Chichangani sure. Huzi kana vandikumbira plastiki rekuti vaisekera vangosiya vazvisa pasi ndobva vamanya ndobva unoziva kuti achikwadi in life ka kona munhu mukuru akadero achizama kuda kuti pamwe unofanira kunge iwe uri mwana mudoko unofanira kunge uchinyasovapa respect yavanodhiserva. Ukaona vachimanya vodzoka kudai soka unohwa tsitsi guys vachiita izvozvo ndoti why god nai mwari umanya woti ameno earring ndofunga razodonha paya vakatanga kuda kuzama kuti tsvaga earring ye kosi kwavari nenge yatova loss. Uona manje saka mangwana ndichati umbotanga kutsvaga kuti hakuna ma-earring maviri eka matatu adonha because anga asina kuwekera mamwe acho pazvakutya kudai so zvinenge zvabva zvikadonha. Handizivi kuti ndichazviwana here. Hanzi muzonditsvakirawo earring rangu rinofunga radonha ipapo kuti handisi kuti radonhera papi. Ichi chituri chiya kuti vakutonochigadzira kuti sipai seti ikwane saka ndakuchigadzira mangwana kuti ndokwana because waona mufaro chimwe zvacho because pane paita mahambu kudai zvindobva zvakutuka mudenga kudai so. Saka ndofunga pamwe windo ranga rakavhurika zvimwe ndobva zvarashika ndofunga ndozvaitika ipapo ndobva vazozviona vatosvika uko kwatati chinovasiya kuti pane zvazo ndofunga pane zvashota. Okay. Kana vanondisirisa baba hanzi zvichangani bhegi zvokasira kubvaruka. Saka ndechipi chisingakasiri kubvaruka? But it's better than plastic bag.
plastic bag ndinofunga kuti pamwe vanopesera handina kuona hangu kuti vanozvistokera because pandanga ndakuda tata kuzongomhanyawo saka handina kuzinatsoongorora kuti vazozvisa pai vangoti aora ichinda henyu ona maikosa akavamirira vachitsvagawo maearing anga ashota. Because nothing is meant to last forever, but Changanbek rinoita zvakuzoti kanzi arokunzwa bvaruka. You can't compare that with a plastic bag. Senzile mhoro. What did you say? Senzile ndikuwaziso surangu riri kubaya-baya kubva makuseni. Very sorry. Koraita sei? Handizivi zenzile. Wamboisa mushonga here unonzi chi eye drop. Handina eye drop ini. Nonotsvaga ndimangona udaenda kutaundi unoita dhola chete. Richard haugoni kusofta chimoko agonotsvaga sei atoti uchamisirawo shero otona achijamba panapa achiti mari achipinya achiti mufoni pana haugoni kusofta chimoko. The flow mukuda chimoko chete mchitumira imapaunza mira inzwa Richard dezuro evo dezuro chichakatika dezuro The flow chimbomira mira 1 second wozopesa hands na solo kandi what Wi-Fi or internet provider do you use? Inandina Wi-Fi kwezi kuzvipatara zamakuzviita vakati havachauyi kuno kuGlenview. So inini ndoshandisa Econet ndio yandoshandisa ndozvandoita ndinoti ndikajusa $48 ndio patinozotenga ma Wi-Fi aya anzi ma Wi-Fi bundles anditi iwayo anenge ari 50 GB ndo ande ndishandisa iwayo saka ndio solution ndakazoguma ndava nayo since last year. Ndikandise namba dzangu ndiko ndavunzwa kaini namba dzangu private usangope vanhu dzangu ininika kwete dzenyuka idzodzo dzako ndedzangu futika Biflow. Ndiba ndati Sharon Chipo Manzvera. Sharon Chipo Manzvera. Ndichasiya ndatodzidzisa baba vakuti kana vakuda kuenda kumukuru kana kuti kuworld remit vanotoenda mabhengi api. Ndose zvimwe izvozvo zvandanosa kuti lese munhu ada kuvaisira inini ndesingachavatoreri on his behalf because handifungi kuti vanotombozviziva zvemukuru hafungi kuti vanotombozviziva zveworld remit havatozvizivi actually kuti zviripi zvinhu izvozvo havazvizivi saka ndichasiya ndavadii kunavo vanenge vada kuzoramba vachibatana navo vachitaura navo ndosiya ndavaudza ndotovaratidza kuti apa ndo pamunoenda apa because bhengi racho ndakariona munoenda imomo momira mutsetse musati maenda motora chitupa mofotokopa moinda mofunza vanenge I think Africa Sharon. Richard Uribera. Richard. Madi the flow. Ndikotatauranya Sharon ingafriza. Kwanogofriza seiko iye ari yanesi. Shemarians ichi uyu. Network inenge yakadhakwa inenge yakadhakwa. Ko vamwe vacho varipi vamwe vari kupi vamwe vari kuranda zongo vamwe vakutorora ngonono izvezvi. Yes, was B. Nai guys, wait guys. Kana ndikaisa namba yangu apa padiri pa live ka musandifonerawo zve because kune munhu wandifonera bhango nyarara indenda kufunga pamwe aminoti emergency munhu achananga ngachiona hake live bhango fona unondimirira kada kufona dota neni unondimirirawo wotaura neni after live stream inobva yakata kunoka. Yes, ndakazofigure out Rose B. Ndakazozviona ndoita sei.
ndakatozviona ndoita sei thanks ndakazozvifigure out kuti ndoita sei kana kuti ndikaisirwa airtime yandisendi to ndoita sei. Iwe shamwari zanzi lewati rinototsvuka here tsiso rangu zvatsvuka Rakatsvuka. But ndanda kukuudza kuti woita sei the flow vakuti hanzi nini handina care on. hanza unakuona zvakaitika the flow mandikuza zvakaitika the flow akanditi vaida kuedha vanhu pazvanzi nathe flow chimbomira 5 minutes kuenda ndikati aiwa munofanira kutondinyengerera motondiita alright motondiita ndinosiya ndavadzidzisa negekene roseby ndosiya ndavadzidzisa kuti munotopa up sei uye kuti vatenge mawifi bundles so that havarohwi mari every time. Nditatombogara pasi navo musi wachaiwayo ndiri baba nda kutovashingirira guys ndikutonyatsa kuvashingirira ndozvandoda kuita chaiko chaiko. Anyway the flow ndobva handitizondigara 5 minutes ndikati aiwo munotofanira kutoripa vakatondiripa ivo nalincoln vakandiripa 5 minutes ndandahwa nehope ona iko zvinoizvi muripo wehope dzangu idzozi asi muripo wo wakazobatsira ka ndo wakazonotenga shoko wanziva moto shero kumashoko kwachiuraya pounds dzangu dzandakapa shero. iwe chamwari zvezileka wambona kuti unongoti ndo zvayanga yakuita chamwari kuti jesu kristu mambo wedu chii chiri kuitika pano vanhu but wagaza wakutondinakidza ndatoni mafriends guys. Yeah, boys said that is fine, but about one, no comment. About one. Ndanotenga apa yo ndakangana kudze kana uchazotenga yes kana uchazotenga verisa guys inoda kudza ichokwadi ndandidi kukurevera nhema handina jealous verisa inonetsa mapatsi ina handidi kurevera nhema just know kuti you have issues in terms of mapatsi chishongu chiya guys ndakafamba kusvika ndakudza uyu pesi wacho ndikati shamwari ndasingazobudisi time yandinazina yekutora bhidhio dai makandona chikweva gumbo guys shini ningi yesvika uku uchipumbura uchipinda pakati kudai so uchiudza kuti hatina iro toone zvakaita hatina munhu wese aningoti hatina ndakasvika pakudzoka kune zvimwe zvisimbi so kuti zvinonzi matairod hakuna ninga nazvo anenge achingoti hatina usandasvika pakuti iwe saka kana zvanzi tombototi haani images zvinofamba sei kana uchingonzi hapana hakuna asi ukataura when the beat inana mamwe iwo ariko mazuri dzakawanda idzi fasta nokubva kundaripi inonzi chimoto yako inonzi master verisa mapatsi achona achiri kunetsa aya ndikutoudza mune ava varida kutenga kuti just know kuti mapatsi achonika anotinetsei. Saka chitoiburitsa shamari iburitse utsvaga imi ndoiburitsepi kuiburitsa ka uzi kunonzi kuburitsa here kuitengesa ndeitengesa nditange zveprocess yekutsvaga yekera wochihwati mamwe agara ndomboka senga kaka ndisutomboda ndinotoda kutoita gomera ndiripo nako kakandipinza bhizi kanaka. Because nyaya iripo initi kuziva kuti inoshare platform ne which other kai yesame ningirikiri master kuti ningirikiri yacho yakagadzirwa ichishare ne which one inonzi 3 kune name every the flow kune inonzi master 3 iripo master iriko ndo yainoshare nayo yoyo. Anto saka sometimes instead of kuti lese wakaenda wakati ndoda yako yeverisa wakati havana maybe wabvunza yemaster 3 or pamamapatsi anenge achienderana usually it's common sometimes.
Asa ndangoti ndiudza zvakafanana nekuti pane unozaka mota kaMini Cooper kaBMW Mini Cooper. Ndikazivi ndikakaita sei? Tinge unokaziva but maipo unenge usingazivi kuti ndiyo dzinotoshare engine neimwe engine yePeugeot. Peugeot 306 I think. Asi zvinotambudza hazvo kana kuti vanokudza kutimirira munhu anobva kutaunda auye nazvo. Zvinoita sei pakati ende munhu wese kumaraini iwe anenge achiziva kuti iwewo nyange ukatenderera sei uchadzoka zvako. Shopi yatiri kutokudza inowanikwa yavharwa asi ndo iyoyi specifically iyoyi ndo inazvo. Inoita sei? Anyway, it's with your first car, you always learn a lot. Inini manje ndenda tovhura mechanic shop yangu. I'm not even joking because ndakutotambana nokwagasa. Zokutotika ndikatobatwa ngonjo nevanhu vemagasi saka ini ndakutozwa kona yangu yekutoinda ndotosvikapo ndoti mafesi ndabatwa nenhingina handei ndotoinda macho. Muboone sei the flow. Azange iba ndokuwandira mari yacho nongo chitokwana anti-boys dzadza achitikonzi dzakakopera kune vamwe vanhu dzakatotangawo zvazo. Mafesi anospaka big time. Panonakidza zvapo apo kana It by concern was wamboireiza zvako yechihutsi chachi. Ndambodi? Wamboireiza ishu yekuti ichihutsi. Nyaya iya. Understand hangu zvezve but amen. Yeah, ndo iri mayazi. Chinouya hacho chihutsi chacho kuya chinotouya zvacho kuti zvokuseka. Nhasi pataendapo patati guys maufa zvikanza matoyapaekera pano panozombopiswa zvokuti panosviba kuti hauoni kana munhu patoright patochena. Man. Yeah, because with that toxic work, with the toxic waste car, they won't reach their 50s, to be honest. But it's a survival mode. It doesn't matter. But really, they won't reach my 50s. Yeah, pakaipa. Yeah, no. But anyway, tikuonerera tichidzidza zvakasiyana-siyana. Gore rino ndichakuonesai zvangu. Tichingoenda behind the scenes tichingoona hedu. But yeah. Zenzi letaura uda kuti chii? Ndichingoisa lingi ndichingoisawo wapinda wacho. Richard agona game ndeatokutengera imwe pema earring. Imwe chii? Imwe pema earring. Saka imi muda kuti overtake Richard game. No, ndikumudzidzisa mfana wanga ari slow. Ayo blazga. Imi makuda kutodzisa chimoko kuti chive so expensive ka. Saka imi michita take over. Ora gajara regatize kuda innocent yule. Gajara. Kudzidzisa munhu kuti ave expensive. Iwe chamwa ndena asingati zvinhu zvakanaka. Who doesn't want nice things in this world? But imi ndakazvibatira ndega blazi vakuuya vakuda kutange vari kundipa maadvices vaida kutonyamura. Hapana mbonyamura pakutoudzwa magame kuti up your game my friend. Iwe uri kundona nhasi ndazenge ndakuita live ne1 earring rimwe radona indiri pabasa ndiri kutomaketa kuti tengei hakuna kana mbobudikire chimuri zonzile was nowhere to be found. What kind of a guy is that? Ndanga ndiripo.
Trambo unoti wetoti chibhoshero here. Hanzi ari kwanza anga kagadha ibwa. Hanzi anga kagadha ibwa. Wazoona chimunyewe. Yesi kani ino. Ndibhuku uri kuyema chinewo mujiremo. Works. Kufizwa nemaworks. Hanzi kufizwa nemaworks ari kudadaro mujiremo. Kufizwa nemaworks. Sorry. What was boy? Bosha bolato chaiyo kwenye kumboseka. Taurisa nda kure. Say Timurese. Timurese ungoriona ndirori. Yeah, you're not. Hanzi? Tamusikira panyaya kwakataurwa. Tatora dina Richard asingagoni kukokisa chigelizi kutengera magelizi mapresents bana. Wona inoka. Blaza wadatondiudzira, varondiudzira futi bhebhi racho riripo, wadangotora bhebhi because iwo ndo vane bag. Akudza ndine bag ndiye. Vari kudhisa here? Asi tombomudhisa zvako here. Indingomudza zvokuita. Pamberi pechimoko. Kozvakaipei. Pamberi pechimoko apa azizoite yakakuindira kuseri zveblazi madi. Ina ndina zvokutenderera kanai. Ndorova straight semen. Man, I don't know next door. Ndorova ipapo. Ndorova straight semen. Ndorova straight semen. Richard, yakurova mupana. Iwe zvako iwe naiwe Innocent mafirizira iita guys. Innocent kana wakufurizawo zviri nice shamwari. Ndrongo kaita ino ngamuna wachibakira chayakatoka. Afuriza kuti ngamuna wachibakira. Kuti network inenge chinetwa. Network. Ndokajena bomuona kuseri ku. Adona. Network iri kunetsa sha. Inogoneta sei munhu ari kukapa. Inonetsa sha unoziva masimu kadi edu ada kushandisa matelecom aya kuti dai nekudai anenge achitorasawo network. Asi kune mosquito. Zvisingaiti. Zvakanaka. The floor taurai nemwana, taurai naino handisi kumbokunzwai muchitaura wani. Ndachataura naye but Hanzi? Wati ino? Mishema ungabva wati zvakanaka chokwadi ndichirumwa nemosquito pasazodaro. Ndiwo kapeka ukaisa mosquito net here. Uona iyi. Aiwa idripe. Iketeni
keteni. Hoi keteni. Tambofunga tiyekera rakadai rakauya nekumosquito net kana kuti matambo anenge ari kuya kusaidi kwakweyo. Alright. Wangasasorisa musheka. Innocent kwanzi hazina manjenjenje nasibhebhi rako warisepi? Aiwa nditekisira hani musiwa kwa nechimoko chako chaiva nacho pepe iwe musiwe ndaikubvunza kuti nhai iwe ndiani ari kufamba famba padivi pako bongo wagara ipapapo watokangamwa ndikulo munauzinzwa zanzira munauzinzwa naiwe hamuna kuzinzwa apo ndigadzirira apa hai iwe usada kuda kundirambira iwe ndikulo ndiri kuziva kuti ino wakambopinda apa pakavata inombada papositendi pako ipapapa tikakuti iwe mubhuro womunhu uri kubuda seriko ndiani ndiri mumhete kwati bhebhi rako ndimuti abude zenzire uzobva dzabudisa munhu murume ino ndeyari kundisapota panapa saka ndikwanise kutaura manegative ona ino ndiyaita sei aritondisapota because aritoona kuti mukoma uda kutonditsara the floor haukangamwa here musi wacho iwoyo nona ndaukangana aritochema zvakutsara ndobvunza angoti iye Innocent kuti naye Innocent ko indawa idzinga munhu kudaro nayo musi yote ndakawanda mubhokisi muno ende waifuriza ino musi waifuriza wakadai ore aifuriza dauzama kudzinga munhu murumu zvichiramba ropa rako rakaita serirongofariwa nemamosquito ropa rako une ropa reuku rade rirongofarirwa nemosquito aivhirika mabhebhi anongotifarira seizvozvo okay asikabhozviketi zimwe chete okay saka vanofarirwa nemamosquito anofarirwa nemabhebhi nasikabhozviketi dai nyika ino vanhu vane 17 mabhebhi timurumiro unoita mosquito iwe unoda kuti matheory yenhema iwe wanzwa here hatina uri kubreka wanzwa here pane nyaya yangu nhasi zvinewe Innocent imbotanya for 5 days my friend ndaita sei zvawini waiona meseji yako iwere hanzi chirega ndibonzwa hanzi nhai chero chimbonyarara maybe nhasi pane umwe kuti nhasi kawo une mumwe mubhebhi uya wakamudzinga usazodaro awo uri suspect handichatokutransi wangu suspect iskini yangoti unoziva ukangoti shamwari vamaoko zvezvongodedza zenzile ari kuramba kakuti kundisapota inini zenzile wangofanira kusapota inini shamwari naiwe munhu akati wati kudi hanzi but chero guys ndanichijoka hangu hapana mubhebhi rakambopinda murumu ndanichijoka naye ndandichiti
Ndanichiti munhu akati kune mupezi wakutotarisa mumwezve ipapo ndiani wawotarisa hapana unombotarisisa mona bhifuloka kaza kuzomuti mwe musizve ndo exactly zvawaita mene munhu waingotora naye achidai achimhembera mukati umomomo achiti mhemhemhe iwe innocent tenderedza kamera tona mumba make tona aramba ino shamwari mwakuda kuti ataridzire mumba manje regai vanhu vake vapinda vachibuda kudai asati aredi kuexposa kuti anoda nani urikuitikaitwara chero vanzi vanegedza vanhu vapinda vachibuda aurai ndanyarara zvako bhifulo mandipinidza ndozvawataura ndozvawataura ndikumuencouragea kuti ngavapinda vachibuda ini mumba make ndozvawataura ka no iwe innocent maiwe refresh ndoitaura kuisa kenyaya yachoni tybright yakudhara ina refresh kototsvaka tpex maybe manje hapana tpex handisi kuti ndachinja sevasikana vachipinda vachibuda mumba make aiwa ndada kuzama kuti aiwa ngavagumire kurodhi kana kukona uku izva kuti hanzi ngavagumire meaning kuti vakatowanda already uri kutogora vachipisira chero the flow tacho kuti unyase satani munhu panenge ari jaya kana kuti asati aroora handi munhu anenge ane kana kuti 2 mabhebhi kana 3 mabhebhi ndo normal tingada kunyemberana but ndo zvinoita vanhu vachikura saka munhu pamwe anenge asina 1 asina 2 asina 3 haizozivi kune vamwe andoziva anenge ane 6 mwe hama yangu so distant but far close. Let me tell you an example. I hope I have got a life. Anondidhadhaura this guy manje andida kuzezva anoita akatamusaladzaladi ndozvaari mbosiye so mwe musi ndakagona inini ainditi system nebhebhi ravo radamuone ndinzwa nyaya yacho kwairi kuenda naye mozo ndiudza kuti ndakasita wrong here mwe musi ndikamukanzeresa zvinhu zvake ndobva handiti system nebhebhi rangu rada kuti muone ngati for example bhebhi rinogara kana kuti kuhatfield it's an example bhebhi rako une bhebhi abo riri kupi bhebhi but handei ndinokuradzai ndobva tatoenda bhebhi randobva tarimirira bhebhi randobva raita sei razouya nesu kumaraini kwedu kwatinogara kunobva razoida sei ndobva razoenda kumaraini kwechikonvesi kokokoko handitika zvikanzi ndoita sei after 1 hour chii ndoda kumbofamba naye zvokungoti obviously zvavana vadoko izvi chifamba mustriti chikwira nekudzika chifamba mustriti chikwira nekudzika kumba kwacho nemaperenzi acho anga ariko saka aida ngoti hanzi uya kumaraini kwedu vofamba vachikwira nekudzika mumaraini kona tikona vombonogara pasi pabwe ndo zvavaiita izvi saka ndo outing yamuri kuita ikanzi yes ndo zvandada kuti outing yedu bho oraiti bho latopaya sometimes kan system bhebhi rangu ratira kudzokera sikada kuti muye mutiperekedze pamashops apo asi uda kuti zani vanadhedhi vazondiona ndinaye ndega because tati tichifamba chibzasuku kana okay fine taenda paya kati indo bhebhi rangadzwani yazvanzi ngati distance munhu guys very distant but tiri close ndazoti kwete futi handibude naye mumavidhiyo hatopindi mumavidhiyo sazomukanganisa nemwoyo yawe ndadii paya mwe musi ndobva tisisireni ndaiva nepati zvikandisisireni kupati kwenyu kurikubvunzwa kuya nemunhu +1 here ndikati +1 which one zvikanzi +1 ndikati musikana yakana ari yenga auye its fine nyange asiriye ndikati ndiani zvandemumwe ndikati mumwe upi zvamumwe wabhamuona mutomuzive mutori munyowani ndiyo mutori munyowani ndikati ini nandomunyebera wangu idza uri kuya uri 1 kana kuti worega kana woda kuya nezvemabhebhi ako aya unandimazivini musi uno takanga toputsa toita secharimwa nembwa ndina noona mubhebhi wako wati anogara kuhetfield uko kana asingazivi chinomutora kuti muye muite up and down siso mutsiriti
mapedza tikaenda ndinokuperekedza ini ina unovharavhara mhosva dzavo kuti dhedhe vako kana guys makambona zvinoita mawovheti here mawovheti hadii nonsense moziva here guys havadi nonsense ndo type dzavanhu ndikuti ane zvakezo sikaendai zoenda kunoshiridza ndoti ai shamwari yangu chienda naye onzi hohoho ndo zvaitika sikingati ndinoda kupinza futi muwekera rake roro mushenanigari rako remumwe futi handidi warega wakatorega kutouya kufunction nekuda kwezvekuti ndakamuti either you choose kuti woya woga kana kuti worega nekuda kwokuti udava nebhebhi rako ndobarega umwe futi musi band system muri pamaraini here ndikati ndiripo zvanzi muri kuita sei nai ndikati hapana zvikanzi right kune bhebhi rangu rinogara kudz rimwe zvezvi zvikanzi yes saa bhebhi iri kai dati unoriona ndikati ndakaunoriona kukwira komvhindeko kunoriona zvikanzi aiwa ndaida kuti muniperekedze ndikati nandisi kuita madhiri wanewe handidi unoziva zvichaitikaani zvekuti chi that first one iwewo wako uyu bhebhi wokutanga uyu ini ndakamuona unaye tikati uchiita zvawakaita izvizvo ukanditambisa fofora ndinini achandiona ini ndichikuperekedza nemwe munhu futi wako wechinhamba 7 kana 10 achati ndiri kurongera mabhebhi aya ngana handidi vandakamba paya ndadhumana naye mwe mutsi ane mwe futi mubhebhi gaizi ameunambani gaizi ane mwe mubhebhi wake apo vanoda timaslay quintet ndoti vanenge anatiko tinenge twa kumadheodheo onzi uyauone kana kuti kugete wati tasangana nato twakapfeka tumwatu tose kukoti memwana vanga vakachena hatishoriwo vakachena ndiuona iwe nobhebhi iwe zvikanzi ndiumbofamba mustreet mabhebhi aya asi pane bhebhi rako zvikanzi riripo ripi iro hazvina kushata ndikati ini zvondoitaka iwe chanosangana mberi ina ndizvokutombointroduciwa because iwewo pauchaita the actual wife pabhebhi ako esaya vachati nini ndindai kunyengera vasikana ndaikufurira kuti uchinjanise semadhiresi ona manje ndo zvinoita cousin yangu imwe so distance cousin ona ndachiriva nhema here the flow kuti munhu ana chineti mabhebhi hobho handisi kuti munhu wese uyu ndiye akandiratidza mastyle aya inhema here kuti zviriko inonzi mens code acan't comment no comment ndozorohwa neboy yes man akayopa guys please imi wasikana muitawo sei vasikana hapana we don't do anything hakuna anonzi kunzi anobhadhara renti uyu wechi no hasana mbozvinzwa ndotozvinzwa ipo pano ndinokunzwa zvichingotaurwawo pandomboenda anogeresa vana vangu musaluni tichikunzi uyu ndi anobhadhara renti ka uya ndiongoenda naye out anotenga doro kauya saka handiziva hangu ndosaidi randinawo randinongozivawo zenzile taura chinzwi mabhebhi ndoatori neyese manje kumafesi zvinoitika but mabhebhi mabhebhi ndoakatonyanya utaona the flow iyi pane anenge aitonzi handina mari yekurukwa musoro umwe achinzi handina yerendi umwe achinzi ndowandonyanyoda hana chaanobvisa iyeye vamwewo zvichingosiyana-siyana zvokuti bhebhi anogona kuita kana 10 waizi aiwa but inini point yandatanya mukati mune kodhi yenyone niwo ndinayo kodhi nasarambozviwa ndikuzviwa pano but ndiri kuti inini at the end of the day kuramba kwandanga zangunzi waintroducwa kune 70 boys 70 girls iri ndochiti handina hangu madhiri ayaya zvinhu zvakashata here because notiziva kuti obviously kukura kwacho unenge uri kuitika that's kind of like normal. I don't know was it wrong or not. Shiro wangomaka mna nebhora ndiani bhora mfesi rekedza atambe namba 9 yake ndopinzwa pamabhora iwayo handizvo zvondidzokera wakagara mumateresi ka
ndikavaona vese vanhu munozoti ndakambota munyama ndakutonzi iwowe ndezvekudhara ndofunga ndiri kutori kusi kuhigh school ekakuti chii ndotonzi iwe ndiwo watobatsiridza inandina hangu madhiri akaita seiwayo inokudzokera mangwana muchato maimwana konzi ndiye iyu yaitobatsiridza kana idzodzo inonzi shungu dzemhashu zoda ngokita iyabviswa makumbo kudhara apa nekumafonika one day original ronzi ndobhebhi rangu randoda chero the other one saka original yanenge chinzobhebhi rangu ndanobata bhebhi ranzi robata foni so zvaanoita iyeka anenge achiri posta pamawhatsapp status pachii vanenza vasi original vanenza havanyasodiwa vanoenda kuuyu imwe foni ishi yekudzi bhebhi original hatoizivi kuti ndo iripo izvozvo ndaizviudzwa last week. Okay, ana academy yake yeacademy yaari kurana kuna kuti academy taura chokwadi asi zvinoita mafesi here ina hangu ndakakura ndakarayirwa namba changu izvo ndakajamba stage iyoyo type yenyu iyi type yokuita sei the floor atingi muchikura mune maidhonzerana kana natekuti munhu manje mune mamuri slay king kana ndakada kutaura muzvi kwanzi ndokutaurisa rikati no comment mune mamuri slay king munoziva type yenyu ka mune mamuri chimuslay king but singangodi zvekujairirwa kind of ende futi like ndofunga mamuri munhu angari pane like zvimafacebook zvaunombosangana nazvo uchifamba so type iyoyo ndimie ndinyatsokugarisa pfungwa dzangu yekuti zvinhu zvayo zvainazvo zvezveka haidi ubatirwa ingori like if I say self-centered ndinonge ndatingi ndinendanyanyisa kuzoti deep not like self-centered but close to that ndofunga makurire ndezvamamuri chingoti ndezvangu izvi like musisa tunhu twenyu musingadi munhu anokunyongorai like muri classy dark guy kari kari selective as well uchipika nemuo no this is the life I want to live ndofunga ndozvamaita izvezvozvo something like that muboys wese anenge achiitawo kana asvika paage yekuti especially kana achisenza vanenge achingozvinzwa waibata maizvinzwa aiwa maizviwa maizvivila Shero, I can't comment on myself. Somebody has to comment. Ndakataka kuzvikomenta mutanto ndinoona nemakepe enyu amune makapfeka nemabhiedhi enyu amune makashepa kudai kuti budhava funga pavaikura kana bhiedhi yako uzati ndinomboishepi norest maziya zviri sei iri boy muri boy uri boy here no rester iri boy yekuti uri sei upenyu ndiri boy uripi wewe ari kunonzi kuJoburg kuJoburg kuri sei kuri boy kuri sei kwamuri pete kuri right kuno ziso rangu riri kubayabaya dai anga ari maoko ari kuvavira kachiti paita mari manje ziso harinyatsoziva kuti zvinorevei zvinazvo kushata the flow not chine responsive ndanada kuti shero ukiona here iri kunzi not all vakomana vanoita timu rasikana yes not all the girls vanoita zvokunzi uyu ndewe kutenga madrinks uyu ndewe rent uyu ndewe manails uyu ndewe boots uyu ndewe makeup hatachimbofuka saka nepatimu iroro we know kuti there's always kind of a percentage but Mia une kamera yako I can't add you ita exit udzoke futi Mia ndizvandatobvunza kuti Mia dongo raenda kupi
Now kamera yake yakakrosa kudai nyangu ndikamuda kumisa kuedi inoramba. All right. No resi uda kuti china siwewo. Menzi nhasi menzi hanyanye kutaura maningi sterek. Anokutanga kuteerera then wozotanga ake. Asi kuda ngoudziwa chete ndakateerera. Nyaya dzekuenda direction guys kungoti chero yauya mumusoro ipapo. Ningirikire nai no rest. Madini koma. Handingabvunza hangu makore but the time yebongo kuma maybe 17, 18, 19 papa. Alright. Wakamboita timu remagelize. Rema? Hansi pongo 18 years 17 19 ikoko iwo wakamboita timu remabhebhe rekuti Sandra P like Priscilla my day. Yes ndazvinzisa manzi ya zvakamboitika. Sei iwo wakaita option iyoyo kuti umboita choice yekuti maybe Priscilla unaye, Dorcas unaye, Patience unaye, na uyu unaye. Sei wakachuza like that? Ya mabvunza wakanaka tete. Ini regai ndikudze chokwadi changu sei ndakadaro. Nyaya yaitika pandiri ndeyekuti mazuva andakatanga kuita andakatanga kuziva kuti ndinogona kudai nemunhu. Ndanga ndine dzungu rekunzwa kuti ya saka regai ndimbozama kuti zvichingodaro ndomaona ndiri hazvaingoita saka chakabva chaita sekuti chijairira ndinonzvisa ite kutoita mabhebhe akawanda. Munoziva kuti uchikura paya pamwe unongosora kudai nemunhu uchikura nditi panotangoita musikana wekutanga unobva waona zvesho kuti unokwanisa kumuita obva wazama futi ozoitika saka zviro zvakungoita like zvonakidza unoziva kuti ukadiwa nemunhu pekutanga chero kuraraurari saka ndo maitikira inangu kusati kwangu ndo maitikira zvakaita kwandiri saka ndakaenjoya that time ekuti feeling kacho kanonakidza ine rimwe ndaine number 2 ende ndasingadogoni even kurara kwacho kuti ndigone kuti ndirare ndadiwa ka kwasingarari au vatu unovata sei kunzwanzi wadiwa naitete munhu atiwa kuda saka ndadiwa saka mungoizwa nyaya yacho saka ndo maitikira da mabhebhi hobho saka ndakazodzika mhangu later but ndamboda akawanda chero chero because zvaitonakidza feeling saka in other words the feeling inonakidza kubhiniwa my ways singamboiti wow singamboiti ndafunga ndikazibva kuti my way vahosi vari kupopota vahosi vari kufona ifoni inofanira kuderwa anovanona zvevahosi ndikati ndiwezira mutomu chesu ndinakangoti anobati sisero ndiderei kuti kurairo handidini zvekupidzwa pazvinhu zvakweni zenzile kunzwa sehanza nefiling yekunzi ndainzi ndadiwa yaindinakidza ndaita kuzvifonera especially wanga uine madoubts kuti munhu anogona kundida here wotozongoona kuti andapinda haya unofara zvekuti plus mabhebhi anodati mabhebhi anoflowa kana uchinge wambodiwawo nerimwe vanodawo kana usina kana bhebhi kazvinonetsa kuti utange but kwatongoita one hazvitobudi mukoma apapo chokwadi chamukutaura mukoma because inini zvangu ndingati ndiri munhu akati ndakadzika form 1 form 2 form 3 ndobva ndakatanga nyaya idzodzo tandaisomboriona pano pakada kuziva kuti zviesho manavheti vakabva tanga kudida izvozvo saka ini izvozvo ndaitonza kutoti nemapapiro ndatiwa nawo saka ndaingowanza ndingodaro saka ndaienjoya that
Yeah, the flow I think mazvinyatsa kuhwapa kukati kuti vavachiti the code hakuna the code saka ndanzwisisa ayo yakanyanya mnogati ndakazoverenga imwe chinzi kwanzi ndorapererwa nenyaya kwanapererwa nenyaya yekusvika pakuti unozva here ndogona kuvhuna ruoko hanyaya dzogona kumboipera kakaya pakati kutamba hanyaya dzekuzapera kuti sai kwai mumpeso painozva ndogona kuvhuna ruoko aize kana nyadzapera vane vakaipa kaka ndinakisa ndambozviexpecta havanogona kukuvhuna ruoko akwazi ndokuda zvinobeti kupera shoka uchinodza bhebhi ndokuda bhenozongokuti unoziva ndogona kukuvhuna ruoko makamboona nyaya dzikanyatsopera zvakanaka kuti panokanganisika here panoipa aya especially ndofunga rikabvuma bhebhi kuti neno ndokuda usingazvifungire that time ka robva rakuza kuti unoona umbofurisa ka kwete unotofurisa kana uri munhu asina kuchangamuka panomboda kuchangamuka manje handizveri naimukoma zenzile haine zvangu tistype dziya dzaitotya mabhebhi zvekuti ukaona bhebhi richibva uko unogona kungorwa u10 imwe yekuita kunge kana kubata mapoketi ngenekwakangano ubva watorwa pasi maiwa matiza maita manje ndisi type yekuti ndokokupa one word one ga yande ndo vanhu vaindishungurudza manje kana kuignore haikona kune mawhatsapp ka unogona kungoti kana ungowatisa munhu kuti ndokuda ndakunyora ise homework nenew iyoyo manje indo vanhu oga vaindishungurudza yavo then what's next munhu anosvotekana definitely papo kana uchitori munhu akakotsera ugarwa pabuda ugarwa panaka pa yeah. What's next? Pakaipa. I remember this other guy iti. Hey, utondinda hangu. Apa nchaizo ndiyekeraga. To you what you guys went through. What is next to you what you guys went through? So with this guy, some people are not funga. I'm not disclaimer. Such a happy good kwenye. But what I've learned is this. There was this other guy. Let me say maybe example. I'm not saying this was exactly. Let's say I'm 3 years, face 3 or 4 or 5 years. I should go to the poor chance. But the fact you good, you're not going to choose. I'm face you. Don't go and just say, oh, no, stability. No, rest. No rest. You but then it makes mom so. Chananya tauza kuti momzi church ndocho waimhanya nacho muchitombotravela mese muchasei nechimomzi ichocho uchitoziva madhiri mufesi uyu then mufesi uyo ozofuma mangwana akachinja akuti bhebhi yeye ndazosiyana nayo saka ndasiyana nayowo ndiwo wandakuda manje pakadero unobaita sei tete ndikunzwa ndiandiregera imbodzokorera istatement yenyu futi Alright, ndikandibva ndangoripedza rese tobva tadzokera kuti uzondiudza zvaunofunga. Tati mufese no rest iwo ningoreka kuti mutop shata wangu anditi. Unoziva kuti kune hanzi good night, shamso good night. Let's say kune vanhu mabhebha senge type yedu isisuka nokuti no boys. It's very easy for me kuti ndikaenda pa environment ine maface
ndinoblenda within a second ka ndinoenda toblenda takutotaura nyaya takutoseka sei pazvogona kundinetsa inini ndasvika paenvironment ine vakadzi vega dzimwe nguva inonditorera katime kuti ndite sei ndite blend in but kune vafesi why because ndakakura so because of that ndogona ndine mafriends hope emaface so this guy manje also amongst that clan yemaface andaingowira nawo ndemface wangu zvisei so because of that ka mamwe maface anogona kutokudzatishamari bhebhe yangu andomhanya nayo mazama ndinhingi gona totokuti patiri kuenda pa ndoenda nekusaidi kokoko daunoona bhebhe yangu toziva kuti ndo paari kugara muface mazuva iwayo ende ndo paari kutorya nekutokemba those days utoziziva kuti noziva kuti bhebhi wangu akati ndaenda kuzambia saka inini ndatomena kuzambia ndichakona ndadzoka utoti abhobhobho utoziva kuti adana peti ndo peti ndozvandiri kutaura kuti unotoziva hazvinei newe because vanoita sei mukumhanya kana udana navo atokubati asha ndazonisa nani nabhebhi wangu zuva gadzisanai uona manje ndo friendship yamaiva nayo then pakutaura pepe pese dzangoti ndakazonesana nabhebhi wangu kana kuti lese peti ndakazonesana naye ndanetsana naye zvapakaipa sorry makazama here kuita work out things zvenyu what ngoti akatoperera obva zongoti asha peti akazoroorwa shamwari akatochata handiti tiri mbebhi wayuka like ainzi let's say maitafadzwa maitafadzwa watozoona mutu wese akatizovarora ende iwone uchasona kuti first problem yake ipakuti haatodi kuzvishandira chaiko chaiko kune unotonetsa but you haukwanisi kumuudza kuti wanga unofanira kumbozvishandirewo haukwanisi kumuudza ona inenge iripo nyaya yacho ibo but because mupesi wako unongoti ngoti ashazvingirira chichichichi obvongonze ndomubatsira ndano doesn't zvake but izvozvizvi wana kuti nditamba 10 noti akandidzinga murumu make maigara imomo so vofunga kuti samupesi future yake yakamira sei avakutokomera kuti ndakadzima kumba kwebhebhi iye hakwanisi kutori ndoimba rumu yake kana kuti $5 wana manje andomeka sure kuti akurarama nekumba kwebhebhi uyuyu waona manje ndobva zvarambana pepe zvarambana iwe wochiuya kwauri manje kuti saka because bhebhi uyu akadi akaenda noda iwewe ukadii unobvuma unoramba otaa kuti 6-7 years achingoramba achingoda kukanda shoka daramba achingodzoka ozoguma akupa ise lecturing kuti hey iwe unongondiramba zvako ndoziva kuti ame nobody but ndinotoziva kutoti in future God will remember me so ndinomisa God will remember inini wakatodziwana napetini petini yakukoniwa iwe apedza ubhamba kuti mumwe musi okulekera ubhati iwe unotoda undiramba ndoziva kuti inini ndinobhadi asi mumwe musi amgona be a bhadi but munakadaro musokona kwangu inini anenge achitori neproblem yekuti iye chipa chake anenge asomborina kana future because ndikamboita kuti amurogara kurume apedza ubhati amira ndikuudze kamaiki rake apedza ubhati ndisiroka zipiti yangu yapera ndisire 600 zipiti apedza ubhati please give me a chance apedza ubhati futi mumwe musi ingirikini dzakawanda kani mani kiti nacho mamwe ndatozvitangamwa saka ndakabvuma ndatoona kuti no I think this guy haizi kuti atori neissue yekuti chichikuitika paari waona manje right mwe musombokudza kuti akatobva kumba kwekunda kumbogara kwaningi womvuna umbogara kumba kwani saka right now iwo kana uchiti iwo kumaraiko ende ukuku ndikugara kwanani kadhisa that day ndakamuti watiwo ugara kwana ningi ugara nabhanzi ndikugara nambuya wangu ndikati
hati kusvika kumara benji mbona mbuya wako mpesa akaramba kadhara vanenge vatomboripo saka mbuya vangu izvozvizvi mamaki hakuna akadhabuda hatatosvikerepo maraini pambuya vako but handitowa mhorosa mbuya wako hanzi aivazivatomboona but uchazoaona mumwe musi kwete nhasi nhasi hazitoiti apedza mangwana but chimbonipo chanzi chimbonipo chanzi anenge anesaeraya manje ari kuda chanzi izvi mpeziyana ndinakidza anongondinakidza mastatements ake anenge achingotendera ende apedza manje mangwana achanobva imwe ndi anofuma akaisa profile picture rimwe bhebhi anogona kuita week rest achimachinjanisa mabhebhi achiva achiti mahatsi timachichichichi mabhebhi anenge ari achiretete kana kuti ndezvekungotora pamaprofile picture evanhu handitombomufunzi handitodi kumubvunza because ndinorimemba aimbozviita futi ini ndinofunga kuti vanhu vake vanenge achidavava vanenge vachimuramba because yaiva nesystem futi kuti wamuramba ka aitora picture yako oiisa paprofile picture pake oti zviya zvimalafu zvakadaiwo saka imi makamboisiwa retete panyanga handidi hangu izvozvo because unondiisa paprofile picture in terms of chii chaizvo nanangu handizvifariri aiisa picture by force kufacebook ndoma ndakazoguma ndamunyatso kumunyorera ndakamunyorera ise ndikati apa wakuzondipinda akaritora memwana kwauri posta pafacebook profile yake ndikati iwe onewati ground unoita kutoisa kutotanga kutera ise iwe ni my picture kana singazive kwakutonditega ndikudharisha mwanandokubvisa unoda kuita chicho yanga isiri boyfriend no ndozvaanotoita that guy ndakatozononisa kuti I think mazoya kana achinyinga mwe munhu anofunga kuti maybe akamuposta akaita chichizvezve munhu yachabva abvuma ndakatozozviona trendi yaanoita ndakasukaona obva tanga kuti imwe week the flow ndimune maoicos akabva pepe ombotanga kuti ndofunga mazuva anenge ari nefocus yekuti these days ndiri kutsvaga vanhu vakabuda muzimbabwe otanga vaisa maprofile picture my one and only so special in my life ndakazomudayo no guys ndakazomubvunza mumwe musi tikati no I think this guy ka anotorineka batizo kane maecos guys ndiana nemaeco nginorest ngatiende kuna Zanzile right no rest uripo ndiripo saka Zanzile ndiana nemaeco mari ndizoti Zenzile ndiane maecos aiparasite sure aiparasite because inozoenda kazambomubvunza this is the truth guys ingotini foni ino ndakamunyorera ise ndikamubvunza something aita futi mamessage ewe ndikamudza kuti unozoda kudza chokwadi inewe ka we are good as friends. I'm not your enemy. Don't get me wrong. Anakumaka anaita say, but I think you need to know for good about my friends who bash atanga tingori kubva kudara. It's my friends. And if there is nothing like no chemistry or even if it got try. But don't get personal chemistry. Number 2, maybe I was rude, I don't know, but are you able to even go out to have lunch here $2 neni? But I can buy some wangu ku lunch you
handiti Yeah. are Yeah. you able to do that? Because semusikana definitely unoda zvinhu zvakaita seizvozvo. Number Yes. 2, obviously kana ndine mufesika ndoda kana mbopota chimbofonerwa uri sei what data chero unotondiudza kuti data handitorina ndakaita sei guys ka ini ndakabva ndamudza cho ndikati izvozvo ka vanhu kudhara ndozvavaita zvokunzi muchiri kuhigh school kanzi munoita sei munokura mese muchivaka zvinhu mese. Yes, I can do that, but right now ka mangwana ndogona kufamba ndakati ndakangomirira airtime yokunzi muchagrowa mese. I can't do that. I can't grow with you right now wekuti ndimirire kuti uzonzi wane age yekuti uwane dhola rekundiyekera. In otherwise iwowo ndiwo kutondikumbira repeat uona manje. And kana kuti ndichi wandi kumbosvika uneni kana pakati apapo ndibhadhariro chakati inangwa handizokwanisi relationship yakadero zvakamudza chokwadi. Kati number 3 zvokwadi ndikura nhema ndakamboonawo zvinhu kusheoko saka definitely pane zvinhu obviously zvaunonge wakanonga kwete kuti ndoda kudadakara chi but pane zvandakanosa kuti unombofana kumboendawo kuholiday umborefresha from that one room yandogara ndimboendawo out ndodawo kuenda out. Are you going to be able to actually provide that for me kana kuti hakutorina zvachose one room yedu iyoyo kurura kana kuti ndombopota wanjinda kuchi kumafura mhepo ndozvidawo kana kunda kunogocha nyama pamereki apo ndotodawo kunogocha nyama pamereki hazvina kunzi kunodhura kana kuti are you going to be able to do that kana kuti kwete. Ndakamubvunza ndakabvunza vedu ndingafira chii ndofira chii ndozvandoda todawo kunogocha nyama nendada kuva nemere nenimo chokwadi chochemo gocho nyama ndodawo kuizirwa surprise kuti handidi hangu please call me haina handidi hangu ini please call me ndoidi ndakamushomuzikizero unoiziva please call me kana Richard urubadana hani munoona izvi nendazvirukisa kudaroka iwo ndiudza kuti ndinoziva kuti chiizvozvizvo basa kwedu zvina zvamira mushe saka ingoti vakadzi mamuda kuchengeta varume mechengotaura aiwa the flow tachokwadika muno muzimbabwe zvakaoma ndindoita basa rekuita sei rekungwavha kuva varume varungedza vakangonyerera vachengeta vakadzi vawani ndabvuma the next thing akutondichi zvoni ndimbondisirawo $2 yeuyu yekuti ndikombi mari yangu yashota yekubasa akambotondidero futi kupinda kurere akambotondidero kuti ndipowo $5 handisina mari yekombi but it's a boys tongaita wandisinga complain zingoti tiri kutaridza rudo aiwa uyu unokunyeka munakukanda shoko zivlo pamwe ndosikiri yacho amazuva kana kuna zvakadaro the flow shoko rekuti I love you tichikweretesana vajamuka vakadza nai tete Shema ndambobvunzawo mubvunzo one tete kuti saka munhu anenge asina mari yekuindisa munhu kuholiday nemunhu asina mari yekurukisa kana kuitawo zvimwewo zvinofadza mumwe wake nditi munhu iye anozovawo nemunhu wanenge ainaye here wanenge achifambidzana nayewo seumwe wake. ina unanyatsokuva zvakanaka mubvunzo wangu andaimubvunza ndaibvunza kuti unokwanisa here tadanataita sei I love you but at the end of the day handingorambirira I love you ka ndoda kufonerwawo kunzi hey good morning airtime yacho nekuti ndikupinde airtime yacho. Number 2 weekend yasvika ndinokwanisawo kundodlawo here kana auti kuti ndaizvitara izvi because munhu wandoziva for more than 6 years. Knowing this person very well ka it means inini ndinofana kutoti kana ndatoona kana kuti ka 2 cents ka ndoti handi out inodla munhu wandoziva not wandisingazivi
Kunzwa pane point ka. Munhu andoziva. Asandimboziva here kuti kune munhu anogona achida kuita rudo gweizvozvo ende achikwanisa but mari yacho panguva yaanenge asinawo. Ko vamwe vari kuiwana sei varume vari munomu vanomuka everyday vachibudisa magirisi vachipedza vachienda kutora mabhanana vasinda chingoro vachibva ikoko voita zvimwe zvinhu vari kuiwana sei iye achikoniwa kutsvakawo. Komaflow ndibetsereya vopindura iwo. Kwa hati wangachimboiwa ndapawo mukana ndokasapindura. Ndikupindura mubvunzo wako wokutanga wangabvunza Shero kuti ko iye wacho anozoshaya here. Munhu wese ane level yake. Iye acho ari kushaya pane achasangana neanoshaya. Wabanzisa. Ndo mubvunzo watadza wangabvunza Shero. Nyaya iripo ndekuti kuna mwana anozvitora as kuti zviri you're being dissed kana kuti as offense kuti munhu akudza ndo level yake ndo zvaari in terms of Shero. Okay, I might be a little bit controversial. There are two types of women. One, anonzi nongopa a good example, anonzi slay queen. But the slay queen wake anosponsor, meaning there's a man behind waanodana ari kusponsor kuslay kwacho. Because the slay queen ane zvinhu zvake for real. Imari yake haina kana boyfriend mukati kana chi. And saka vakatosiyana. Saka Shero, what she say is anoziva her self-worth because hapana ari kumusponsor. Zvinhu zvaari kuita izvi akazviexperience through ngirikiri yake but still anoziva value yake nezvaanokwanisa kuita zvaanozviitira iye pasina the need of a man chipping in. So yari kuti asati bharanzwi nelevel yangu yazvo yandinozviitira ndega inini. Bharanzwi haazvikwanisi kuzviitira ndo reality. Nobody I think ndapedza. Yeah, ndona kuti makutsanangura kuma flow anobatika. Ende marazani mabaya chef. Anobvachoyo zvekuita wera anongongwavha ndichazombokuudza imwe story time yandisati ndaita muchashamisika inongwavha guys pekuti ndakangwavha pangwaaamwe so iye anenge achingoti zvomakisa ini kwandizazvimakisi kuti muka ungwavhe kwete kuita lezi guys moziva kuti muzimbabwe zvinhu zvinombosunga kusunga kuti kwi ndo kusunga kunoita zvinhu muzimbabwe. Ukada kufuma wakavata wobva ngomira sarara yekubasa chete tashwa pamberi paJehovha muzimbabwe munokurwadza ende munokugwadza to the last extent. Ndo zvandakaona muzimbabwe. Kana uchikwanisa ngwavha kazvemusi wachewo kana waona dhoo rakavhurika ka unotofanira guys andikunyembera kuti ndezipa paindaneti hazvishande muzimbabwe hazvibhadhari panguva iyoyo because iwe hakuna noziva kuti iwe hauna domasumba kwenyu. Hakuna noziva ndakubuda nerigariya yekuti ndakunongwavha ka moziva nekogasa vamwe ndakuziva ndakazovaziva pane incident yakamboitika sandatomboita story time iyoyo ndine hobho asandaita ndakubva ipapo ndaziva kuti kwagasa kana ndakudoita kungwavha ndichipinda mukati muyamira pane rimwe chibhoto mukati ndakapfeka soo ndobva ndapfeka chiheti hauzambondizimi ndichipinda ndichirova stepu yechisoja ndirimo nezvimateni zvinenge zvakadai so ndapedza kungwavha ndobuda ndodzoka ndakabata chikesi changu tatotenga rice wiki iroroka rice ndakatenga grocery guys ndakati rice ndakakuti ngwavha ndatenga rice yangu mangwana acho ndanoti ngwavha ndatenga cooking oil yangu mangwana ndati ngwavha ndatenga ka grocery changu kaidiwa ku kitchen ko ndapedza ndapinda mune zviri ku bathroom ndapedza ndati aiwa wiki rabho ndangwavha ndaneta ndasiya nazvo ndo ndakaita ipapo pamwe mutoro mudzisa kungwavha inini manje ndakanga ndisipo waninaitaile nduko ndakapinda magrisi wamuita princess wako useke
My girlfriend is my mentor. Kana ndiri kunyebera guys. Aiwa yatori chokwadi ari base yatimbodi kunyeberana. Nah, musati that day patone situation guys ndakudzai kuti mupesi uyu kuti amupresentera that situation ndingamufonera ngati uripi ngati yasanga pakati vandamupresenta nesituation yanga iripo that situation nandiri patight yanga isingaiti ndamupresenta nesituation vandada kuona kuti achafunga how kuti ndisolve situation iyoyo ini ndandine answer yangu yandaiziva kuti ndisolve situation iyi ndobva ndaita so that time yanga iri kuma around 4:30 p.m. ndabuda ndaiziva kuti inini ndiwane ndingwaze zvibhalanse nyaya ipere yanga yaitikaka ndibva ndaita so pandamuti ngasangane pakati ndamuti ngasangane pakati pepe ndonamuudza nyaya yangu yanga iripo chichichichi angonditaza akanditi saka what's the next plan apewo ukatarisirawo advice ndaderemozvatisa ndakati iwe wangu wachifungwa ita sei akati nandiziyewo but angambondiza mareasons ndandatoora iti bo musiwo ndowandakangoti I think handizivi kuti zvichafamba sei kaida kuti mupesi ati kana ane situation iri kunetsa panguva yachoni unoisolva sei ona manje vandati bo ndandati ini ndachifunga kuti so ndivati okay ndobva tatosasa ndakataura iye angangoti hana asi kuziva toita sei saka zvofamba sei pakadii saka iwe chero iwe uda kutodza kutiko ndiri kunzwa where you're coming from saka iwe uda ngotodza kuti mfesu if it wasn't that kuti maybe kufunga kuri slow wakwanisa kumupa chance if things were the other way around ndizivini kuchii ndianadona wondinoresi nandizivi because from the word go I think ndakatongozviudza kuti patorina ka-affection kandofanira tomboitika towards this guy maybe zvakatangira pakuti ndaitoziva magemu ake waona manje ukunzwisisa wangatomusitanda kudara handizozondoti chii ndaimuziva magemu ake kutomuziva kutoti saka mazuva ano una mai prince mazuva ano una mai tavadzwa unzwisisa vanditaura wane timu dzaanohwandira dzaihwandira dzandaiziva saka izvo zvazvitoshamisa kuti ane mumwe ari kuhwandirana naye I don't know. Yeah, but munapawo boys zedu dzinozomukawo akati kuna marume anozongomuka ukaona mukadzi ari right anongochangamukawo. This one I think that would be a waste of time because that's quite the flocker. As I'm talking to you right now, maybe Angelina my teacher on now. Don't type that like in general. Okay. I was just trying to fight for another man. You can fight for him, but you can't chance, but chance it can't. This time I got all the best and thank you, my friend. Don't worry, I can walk. But I have a friend young. Okay, don't worry, you have a potential na brother. Brother who? You have a brother, you have. unomudzidzisa ini unomudzidzisa iwewe unomudzidzisa kungwavha
wasakambudza varume unombvunza vakawanda vachitikanzi at ndakamuendesa least kuchikoro mukadzi uyu ndikamuroora iri asina kana oref ndikamuendesa kuchikoro iwonetichawo the same guys neeji yangu at least unenge uchizivawo kuti ndakashanda pamunhu matutorials kuti zvinowanikwa stera aiwa kana ndondisire mumwe munhu wakaokera nandigoni effort yaurisa kuna brother vedu vekucheka kuti vaya ndo vanenge uchiita uchimudzidzisa kungwavha memo ukuzwa utawabva kutanga kuti wani watoti baba ngatibude nepatinotsvaga kuti kwakamira sei Samere moros moro konofara unofara here uripiko iwe unofara ako ndofara uripi Samere uri kubreka breka matiko naimi amezvataura memo wati ndati unongomutora handiti at least unongomutora at least unenge uchiziva kaka kuti uyu mira ndikudzeni dai ndanga ndiri dai ndandiri maybe kuzhe kwenyika handiti oshingira odera nditi munhu iyeye akaita seye unogona kuti yes wamutora but kuzhe kwenyika mabasa akawandisa anokwanisa kubhadhara quick handiti kwete munomatiri shamwari ka hamutombodi zvekuekera zvekuyema izvi musalada ndi kuzhe kwenyika kunogona kuita imi the floor maybe mukutaura in terms of kuti lese kana munhu ari kunze kwenyika senge kusaidi ikokokuka the person can easily get a job ototanga kutoita bhobho ototanga kutori provider for his family. This is different from Zimbabwe, my friend. Kunoka ukamirira salary ka yoga ndambukira kombi wangu mapesa adadzira kuti pakazi pakatanga lockdown ndakatora mhuri yangu yese ndikati hande kunogara kumusha because kubhadhara rent ndanda kukoniwa kutongomirira kutongoti manheru anzi mhuri yangu yanditarisa ndikati handei kumusha tonogara ikoko tosodzoka na lockdown dzapera idzi because life yangu yandiomera. Saka property yaigara kuti vaiva vari muHarare vakanotora lockdown yese first lockdown vakaenda kumusha vakati life was very easy kumusha rather than kuti muno because rent anga asingachai afford example. Saka property dzakatutswa futi dzakaenda kumusha kuti kuno kuchinombonese unongoona marori uchikwidza nekudzika kudai ozodzoka otangidza medza one room ombodzoka ari ega ombosiya mhuri kumusha otangidza ozodana kana zvaastable pakaipa. ivi uri kuona neziso rekuabroad ka mboonewo neziso repano paground no handisi kuramba ndachikofuga kulogistics dzekuti even kuno kututa kunorwadza even kuno kututa kunorwadza kunogwadza the floor but tachokwadi kana situation ipapo ka ende izvozvi marende akakwira moziva marende akakwidzwa vanhu vakakwidza hobho so now zvezvakuita zvokuti munhu akanzi renti yako is $30 per month unotanga kufungwa kuti unokwira kombi kuenda kubasa nekudzoka every day then salary yako pamwe it's only $100 une vana unoda chikafu maschool fees zvese izvozvo zvofamba sei life inobva yaoma pakadero ndopai panozoona kuti munhu anoti zviri nani ndimboenda kumusha nemhuri yombonosara ikoko munhu unotuta unoinda zvezvaoma zvotooma shuwa isu tikutokoniwa wani kuda kunorendawo kwedu kokuti ndoda kundorendawo kokuti ndimbogara ndiri ndega ndiri musikana so that vana potential ndipo zipit can actually talk to us freely. Vamanzvera vanomvuma izvozvo ndopekutanga vamanzvera vanomvuma izvozvo here
kuti ndikumove out indamadero Aiwa, answer the question. ndandabwazama ndandabwazama Ozotaura. I think mimi ndikuze chokwadi ndisatambwazama odi but chokwadi chiripo ndoti number 1 marents akakwira. Number 2 kungoinda kumba kunotanga kutsvaga 1 room kuti iyi room ndaiwana pana landlord inangu handi kurevera nhema zvekumuka makusendi tanga kuti ajuti inangu handizvikwanisi handidi kureva nhema ndinodzingwa waking up at 6 am 5 am kuti ndinotanga kutsvaira payard palandlord inika unenge kana lese kana kuri kumadheodheo kune kaboys kanenge chigara kuboys kaika havanendi kuti kwanzoyozotsvaira handiziva zvambogara kwangu madheodheo but kumadheodheo makonsido here kuti rendi yekumadheodheo inoruma apa tikumbogara kuti rendi yekuti hairumi isi hatiti kugara ikoko munobhadhara rendi yacho naimungwa kuchinzika 250 perumu ndozvizvikwanisa sheroza zvatinokuita tinoita mudembe takakubhadhara rendi for 6 months kuna zvakadero ndobva ndapuwa futi landlord vanenge vari mushemarian ndototoza kuti afreedom ukaudza kana kuti ningi kotodzimai we akaudza chikomba zuro pamwe ihama yangu akakamboziva hatidi kuti kwamonitadhini kudaro tokutsvagira landlord asikambotombokuziye aiwa ari kutiza zvipande dedi aku madzoka maziti dedi akuka ndivapi futi dedi ako ambopinda akadonha Samuel dedi akusi baba vaku saka iwe memo uri kubreka network yako yehameno zvairi kuita What is the floor? tachinzwa zvachitaura zvinashero zvekazini yake ini ndakatara zvandoziva zveasikaro zvakaita kwanzi kazini yake number 9 hamene player indasvika kutaurwa zvamukoma vari veza vantu vandasvika kuchitaura aiwa unoziva kuti the floor pane azotaura akati the feeling yekunzi wanga wachipimba munhu kana for the first time wapimba baby robva kuti ndokuda the feeling is so nice ukuthi unoti yei handivati sa manje pakudero manje bata example yakati ndakazvitanga zvekuita mabhebhi akawanda pana ndiri kumafomu something uko because unochifunga kuti ukanyenga munhu haumbofi wakadiwa saka unobvumiwa pepe unotofara ende zvinoita kuti ubve watega ndimbozama the next one kuti achandibvuma here kana kuti kwete okubvuma kuti atondinda rega ndizame futi mumwe saka ndo panoisa cheni mabhebhi aya yawaona manje okay because zvine zvinonakidza kuti ndadiwa ubva utoramba uchikontinya kupfimba ende bvozangafungiri kuti ndingadiwo here inini manje unozviita muna january valentine ichiuya musi wa14 unoita sei hamboite izvozvo vakomana vakangwarauka isinongochimboona ndakamboreceiva valentines gift here ndakaireceiva ka ndairiceiva hereni handina ndairiceiva handichazivi achandozandie kuti makandipa wakati hauna that's what I'm saying makandipa ndakutarizira kuti makandipa kunge kusaida ndotoitsamwira actually but ndamboizivi
manje kumba kwenye nemonya idzodzo anouya nayo ndiani? Ndosaka kandi kuti da kumove out but pasina landlord vanenge vari strict. Okay. Pasina landlord muShemarian. Pasina landlord. Oh my goodness. Ndotoda kugara paundoga pale pasina landlord pande ndichingofuma ndakavata asina munhu anonetsa asina kudini ndikati ndisingadi kushora hangu boys dzekuzimu dzimanje hadzizokuvhunduki here kuti chimoko chinokwanisa kumaneja zvinhu chega chigara chega ichi hadzivhunduki here boys dzedu dzepazimu. In this world you never be successful with this man. How can I be moving out in this house of the but me the flow watango ndikatakata ndada kutaka kuti as much as maybe I might think about moving out what nyema lile kuti nditsvara mama palendroad nangu andikwanisi. Number 2 mamukase landlord mamukase tatakatsvaira mamukase landlord handidini zvokunzi mamukase kana zvokutanga kuudzwa mutemo unzi pano tinovhara gate na3 kana 3 p.m. na 6 p.m. pano hatiti mavhizita pano munofanira so pano izvi nangu handidi. Number 3 Number 3 kunokuma nyaya yemarendi handidi nyaya yemarendi rendi handidi handisi kutomboda kuzvihwa nyaya yemarendi handidi because zvezvakutyana zvekuti handiri pape ndaita kuti like ndakatora marooms ndikaofa ndega kuti ndinomabhadhara maroom iwayo ndaita kuti ndechekuti ini ndikamove out chiminze kuti ini mai vangu munhu wandoziva anovava nhimhombi dzangu kuti iwe wakatora maroom dzangu ndipe mari yangu. Saka ndinoenda kufanira kutobhadhira futi mari iyoyo panapa ndondobhadhira futi kumba kwandiri kuzoenda mukubabata manje. Aiwa handiwo kuti panobuda unenge waronga kuti pane vachauya unenge watsvaga ka vanhu vari kuuya shema munomu kati maimboni maroja before the floor maroja pachadisha maybe after 3 years not now. Jamwa neziya rakabuda pano ziya rakungobuda kuti yekera saka zvimwe zvinhu zvakaiswa mumarumu ese zvoiswa pai zvinonge zvakapekesa hati vari kupinda rujenareta kainkama iroma but but uda kufira mugota iwo ndazviona. I don't know something I don't know about that. Hangu kuti ponzi munhu ouya kuseri kunoku otanga kugara mumarooms achoni handizozivi zvobuda sei neboys repano because at the end of the day I'm not the only one who makes my decisions. Vanomeka madecisions ndianani boys rinomekawo madecisions as well, so ndingareva nhema ende futi mainjiu pane boys rakawanda motion asati adzoka pamwe anodzoka maybe pachadzoka ndipanjati aika ndichita sei ndimusire mamwe marooms andandishandisa kuseri 2 you never know. Boys hadzinetsi dzinotaurika nadzo nangu handizozivi papa mana tatojaira kungogara toga otanga kuti uya zvichamwe zvacho zvichizara pano ndonyeza tinanga vanhu vanenge vachimbopinda mugedhi vachidai kwazvichamwari manje kana tomboti kana vana vadoka munozara mozozara handiketa zvazvo majokes anotaurwa nevanhu nzi ndakaenda notsvaga imba zvikanzi munowana vangani zvikanzi ne3 wakati ndotsvaga ne1 saka unenge uchiitawo kanengirikiriti maningiriti vari kutsvagamo vanhu vanenge vafanira kuita maroja. Aiwa ko manje mavisit because remember pane munhu akambozobva pekupedzisira hanzi pakauya mavisit anopfuura 20 vakatanga kugara muturooms imomo apa vanga vasingamhorosi kana munhu mwana vakasiya vaita zvimomo iko kukuterera apa manje vangu vakuita vanga vasaite juti vanga vakuramba kuriita juti racho riya riya asi hama dzavo dzakamira pani
vanhu unovaudza kuti mavisitors anobvumirwa but zviri limited wo zvine musoro because haungati imi munogara mu1 room, let's say munhu ikapo ine kamwana ka1 handika kuya mavisitors amafuti nemukadzi vatoifaitmuti hama dzemunhu guys hatidi kunyeverani hatisi kuti uri kumisa but unovapawo mafungiro ako kuti I don't mind kuti mavisitors anouya handika but unovaudza kuti mavisitors lese pakaya 3 at a time kana even toilet yacho munoishaya sei unomutadza not on your side kuti iwe how do you manage nezvemaduty because munhu ari kuya anzwisise system inoitika padeni pako iwe muridzi wako nehama yako wakuda kumuexplain hamutonzwisisana anengatoti uri todada muridzi not kuti iwewe kuti iye avhisitori ari kutodada ari kutipa mutemo but asikaziti mutemo uri tobva kuna landlord. But at the end of the day, mind you, kuna hakusi kuma low density kuno nyaya iyoyo kudziwekera vanogona kubvuma musi wavanouya kuti alright ndabvuma ndozvandoita handidi but at the end of the day vauya papo vakugara ipapo ndo vanenge vakutanga kuudzana pamba peta tibvunzwe mavhizita vakaoma pamba ipapo wati hanzi kana chiti pakaoma anongobuda kana ishero mugeto muno that's duty nderekuti kunoku kugeto kwatiri kwese kuno mazira ndinoita ndisingazoti kumadheodheo vanoita the same thing here. I don't know, I've never stayed kumadheodheo kunoku lese pamba penyu muri 3 families kunoti kufront pakati nekuseri dzimwe dzimba dzinogona kunge dzine 7 mafamilies kuti vane room you never know. So ndopa example yepanapa kuti isusu pataikakura taigara 2 rooms kuseri kuya nditi kama saka ijuti iroro remba iyoyo maroja epakati juti maroja ekuseri juti tinenge tara kuti unomuka makuseni na6 juti hariitwe na8 o'clock konzo munhu makupfumbirira vanhu huruva 6 o'clock am pepe ndo panomuka vanhu vazhinji vachitanga kutsvaira pamayadhi 7 o'clock unenge ndimi masariridzwa but mune watononoka kutanga kutsvaira saka unotsvaira yadhi yose yepamba zvese nekuzvekwegedhi ndo panonzi juti. Then kare pabaiva necobra waizokwesha obviously unokwesha mutoilet kufrandi family yekufrandi iyoyo wokwesha mutoilet kukwesha kuno kumanje mazuva iwayo mwekwesha pafloor pepe wokwesha nechekumadziro wokwesha nedoo wokwesha chemba then wokwesha sinki ndozvanoita makuseni. After that kwaizoiswa kupedu isusu paiswa cobra mutoilet kumadziro kwachoni pasingi yose yaiswa cobra yered dzimwe dzimba dzinenge dzine cobra yeblack saka pamunopinda pepa uri roja unotodzwa kuti pano tinoita juti redu rinoitwa makuseni kana manheru here isusu kwaizonzi cobra inoiswa manheru paunopinda utodzwa kuti unenge une mari yekutenga cobra yered yekuisa madziro iwayo ered nepamwe mukati pafloor pacho paiswa futi cobra yered then nepasingi paiswa futi cobra yered handiti zvakazoitika nemamwe maroja manje vanga vakuita mukonyo wokuti hauchadi wokutenga cobra here saka iwo landlord ndiwaizosafa wotenga cobra pamba pako maroja anenge asikachadi kuita sei kutenga cobra kuti vaise zvaunoda iwewo pamba pako ivanenge vati hatidi ndozvinenge zvakuitika woti hatina mari yechekutenga cobra pamune vakapinde pepe anenge vachiti tinai tinozviita as time goes on unenge wakuti handina mari yacho yekutenga cobra unomiita sei munhu hapana saka unenge wangomirira juti rako saka unoita 7 days from rinotanga monday richipera monday tuesday wednesday thursday friday saturday sunday richipera sunday ndo majuti ese ekuno kugeto zvandoziva but isusu namwe hatina muroja saka juti unoitwa everyday tongotsvaira makuseni ega wokwesha makuseni ega ndo juti
kune dzimwe dzimba asi kuti kozindozva kuti izvozvo kune dzimwe dzimba havaise cobra vanongotsvaira zvoga. Kune dzimwe dzimba pane pamwe pandoziva paitonzi vanoisa futi cobra paslab kuti slab iya kutoisa cobra kuti imopa kana ari mazuva ekunaya uri muroja ipapo pamba ipapo pakadero panoiswa cobra pamaslab paipa unochema musodzi because landlord anenge adanzira kuti ndoda kupaona pasina kana mvura saka unomuka makuseni wotomopa mvura iya nemabhurashi nemutsvairo wapedza kukorobha posara pakatafuta zvokuti uchapa nhanza ndo ipapapo. Dzimwe dzekubudiriroko ndakanzwa kuti dzematoreji mukati unoisa futi cobra mupassage. Mitemo yemalondrod, mitemo yemubudiriro kuno katina zvemapassage budiriro nemapassage so unofanira kutoisa cobra mupassage ijuti ndo juti racho irorero and it's compulsory. Ini ndakambogara kuruwa taito paive unonzi mugodhi saka pamugodhi panga pakaiswa slab zvezve saka waitotsvaira panhengerekeni paslab apanga pakakura waitotsvaira wopa nhengerekeni wopaisa cobra yered ipapo. Very true. Rega kupaisa uoni chichaitikana landlord. Anyway, must tend to get why that they are not meant for sharing. It's hard. Mawanika muno muZimbabwe unotongonzisheya pangobamba pacho panenge pasitomborina pekuti wati kozvikonananzwa mwakuchaja nekuti kana utomboti uri mukomana musingu usina tiwaroora vanokuchaja juti. Ndozvinzwisa shero because even time atakakura kuZimbabwe maroja aivepo. Tingotaura kuti ukazobuda uchenda kune dzimwe nyika not saying kuti kwatiri kuri better but you realize kuti even muZimbabwe you realize kuti waizviona zviri normal but kuti as if zviri normal but hazvisi normal. Life shouldn't be like that. Funga kuti munogara pa just average imba yemughetto yakaextendwa so ine 7 rooms and landlord vari kushandisa tongoti main bedroom yavo the other 2 bedrooms maybe dzevakomana vasikana kosara another 4 and 4 idzoiswa maroja maybe vari single vane mukadzi nemwana but you'll be using 1 toilet which is yepanze whether ndeyepanze uye ndeyebumba irecipe for disaster muchatomarana chete and that's mukati munotomarana that's mukati kozoti panze is the same thing vamwe vanenge vachingomhanya umwe ane uchapa munotomarana saka yes saka as much as we understand our situation but ndekuti iwo kana uchida peace sometimes usatomboite maroja otherwise nokuti zvinhu zvinozooma zveeconomy kuti unozopesa kuti arikanisiwo muroja ndinoona kamari but zvinouya neheadache. Unoona mumwe anenge ari single pamwe atanga ndewembanje anorwa mbanje dzake unomuita sei anenge ari single ana drama kuti ndingambokwanisa kutangana nestress iyoyo. Juti rinondirwadza guys. Juti is the most painful thing kana uchiroja rinotongorwadza because unofanira kuita zvikuda landlord. ndosakaona kumamiddle suburb paya kuti boys sky yaite kuti boys sky yaboys quarters yanga iripo but yatove netoilet yayo iri kubheki ikoko because aona unonetsanaiatsvairwa nani paipe vanga usingatsvairi kana uri kubackyard nekwako uri kubhadhara zvekoko because hautsvaire remember dzakasiyana dzimwe kamwe kacho kanga rika 2 room and netoilet yako saka hakuna nyaya tsvina dzaunonyanya kuita iko as long usina vana. Saka inini ndichinomirai does it mean kuti uchigara pamba pana landlord wavo nyange musingasheyi ko gossiping yekuti nhasi papinda nhingi pakamira sei ipapo une privacy here kuti unochingozika kuti ndikoko tikusawawida ini nangu handidi izvozveni ndoda privacy ipo but zvodependa necharacter yako iwewe as an individual. That's one iyoyo iwe unokwanisa kuicontrola but wozosangana futi maybe landlady vane makuhwa ndo vanozonetsa kazi vane makuhwa ndo vanozonetsa
kuti iwe unokwanisa zvinhu zvako zviri straight hapana zvaunoita but unosangana nemunhu whether uri kuita zvinhu zviri right or wrong pane munhu anongoita makuhwa. So there is one part you can control, the other part you can't control. Hai nangu tachokwadi unobva tichika nekuti ndanyatsa kukurira muno ndomaziya madhirama anobuda kana kuti pakangoita more than 2 women chete. Sorry maningi. Mbamenyi muri kudya nezvipikiri panext door murumu vari kuti dzakachikereka ri kuti tsvatsva apa vanhu vari kutaridza rudo ruri heavy zveshuwa wako murume pamwe akuhurira. Saka zvimwe zvedu kutsvaga mari, we understand, but zvimwe zvacho all right. We know kuti kutsvaga mari is kuti kuisa maroja, but especially kana iwe landlord uchigara ipapo unopedzisira kudaidzwa as a mother figure, as a father figure. Vakarovana hakupindira munyaya dzavo chichi wakupindira munyaya dzevanhu saka yes toziva but zvimwe zvacho it's like vana mudaramo vese vane dzimba dzavo dzine maroja. Hapana muroja, vane maproperties ausei, but the main houses hakugare maroja. Dzimwe dzese ndokwamaroja ndokwavo. Zvinenge zviri bhedha. Vese vana moms vakashayika vangosara vari uyu ane maproperties ake, hapana kana muroja ndogara panogara landlord. Because kuloja ikubatsira munhu but haufangi kugara nemaroja. Chokwadi unofanira kupera kwemwedzi uchipiwa mari yako uchidzokera uchingoona at least kuti pamba pako pari right here. Kungogara makaungana vanhu munotonetsa. Munotonetsana. But zvakafanira kuti let's say kwandiri zvangu ideal setup ndekuti kana ndogara nemaroja izvo zvoti kutsvaira panze kana une mari saslab hapana zvokunetsana. Kutsvaira kweslab hakuna kuti time yakati waibata. Unongotsvaira anytime, hakuna zvazvikonzi inini kana nenani wouldn't want my wife kuti amuke makusena achinotsvaira panze 6 o'clock. For what? Saka ukaisawo slab kana zvichiita une mari vanokuti vanhu vanozoti that's too much kuna vamwe vanhu vana mari, but in the long run inoavoida izvozvo zvekudini zvekumuka vanhu vachiita majuti. Then toilet woitawo matoilet akati one day, but I know kuti in terms of bylaws inenge singabva bylaws nda anorestricta because unenge usingafangi uve ne-more than unokwanisa uchibvumirwa 2 or 3 depending nestand akakura sei, but tingotishandisa mastand ema-high density kuti most likely the top number of toilets you can have official on a plan, maybe it's probably 3 is the maximum. Saka iwe kuti mesi nalandlord moshaya one toilet hazviiti hazvibudi panoita nyaya hazvibudi panoita nyaya chokwadi. ndaitotaura pane munhu wandaitaura naye ndichitaura nyaya dzekuti taikomenta nyaya dzekunana mambare flats akunonzi kumunana matapi kuti those things vanofanirwa vakapwanywa kudhara. Naimi because vanhu vachiri kushaya macommunal toilets kuti vanhu vakuru maakutoziva kuti vana vadika tinonzi kuma5-6 hamuyi kuzogeza because vana baba vanenge vabva kumabasa. You can't bath vana baba vari times but ndozviripo. But it's the same thing yongoti waextenda imba yako uda kuwedzera kamari but uchazvipa headache nemaroja. Nai because iwe ukada kuti munhu amite mastandards ako panotonetsa sometimes.
Because kuna mwana ngada kurwa ningarwa nebonza rakada kurwa radio. Kuna my Brandon ndewe makuwa anounganidza raendese padheni pako. Iraivese pamba roswera riripo. Kana kuti vanhu vese vanoziva chipopo ndanzwa namai Brandon ndowataura makuwa. Vakutukana vanhu vakurovanirana apa vari pamba pavo. Kunzi ndopanogara mufeso aimbavha ndopaanogara. Hanzi nashingi. Hanzi I have a maid and a maintenance man who deals with the yard that covers most of the duties. It's all included in the tenant's rate. Okay, fair. Yeah, that's good. But then how big is but how big is your yard? Because on that setup, we don't get kuma middle class. Tichenda uko. Tuta used to get tutara from ghetto, which is a high density suburb. Yeah, probably some they can have, but I think very few can afford. Mskano ebasa ne anoita maintenance epadeni. Vashoma kunowi. Vashoma. Because my yard high density, they are very small, but no matter overpopulate. Madiki zvakanyanya. Madiki saka tozozvara tozoti sekuru nhengi nambuya nhengi nehanzvadzi yehanzvadzi auya azogara tozoti maroja pamusoro loaded. Saka management yacho yakaoma but we understand kuti vanhu kuloja kwakagara kuripo anyway, but zvimwe zvacho ihondo. I remember amwe malandlord kudhara aiti waitopiwa nekaposheni kako kemuriwo kana kemugarden. But still kwamaizonetsana kunzi komvura yakachaja too much yakachaja this month indava. Uyo akasiya mvura ichirana mugarden make ndiye akakonzeresa. Saka pakaipa. Ini zvandoda plot kunogara kure out of town ndokwangu. Plot ndoiripo. Munhu anotokwira bhazi oburikira kuhoti kure futi. Nhasi mapedzi anaka nyaya kuti ayo tiri kutaura apana kungokurongwa nekeyboard renyu chete. Tiri kutaura waiona here hanzi uyu ana maid kiri maintenance man. Saka totsvaga maid here kwenyu shero maintenance man. Ngupi pandiri kufanira kunoroja inini. Ipapo totangira pako ipapo kwenyiko waduti naye maid na groundsman. Badi groundsman. Ngiri anda kugezwa kamajura waya neslab ya. Zvoda washi. Hati washarobodisappear iraova. Zvoda washi because ndogona kutanga kuti zvinhu zvake ndikazvinetsa naye. Anenge achingomaintaina chete. Iroro boys racho rotaura nawashi koko hakusi kudepartment kwangu. Aiwa saka taona munhu manje ka anondibvunza kuti vari kutei paslab yangu. Vachamusimudzira zvekudera ndizvo handise link nyaya dzekuroja dzimba dzadzidika dziri zvakawandisa ndopanonetsa. Lincoln wamuka. Lincoln kandinyarare zvavo hanzi moro namemo. ndapapinda vamwe apapo. Hanzi namemo, me love you quickly before you say no.
zvesho Lincoln wakagumisira kunzi I love you rini. Shera ari kudya sadza. Hanzi nashingi, hanzi high density suburb, they come and go every day. Asitatari chi mama ningirikira acho ere ma. Lincoln wakamborojera kuZimbabwe. Ambijana. Uchigara na landlord pasem ningirikire. Wanga singaitiwa majuti. Wanga singaitiwa majuti ere. Kana wangonzi kabachela kana basa. Ndaipinda usiku ndaibuda makuseni. Saka ndiwe mnani ndiwe na landlord. Kuti akakanongoya akachilaita malaiti chete. Abana pawanenge achika ndombavha dzaringatoti ndombavha vana landlord avanzwisiki kafuti. Yavana kwavo. Ndaimira indaiswera nsipo. Aizongotinzwa ndasvika mausiku. Makuseni akadabuka yakutora pasi. Kugara nalandlord kunonetsa. Even kuno kushare chako chaunondonetsa kana pakalesi kana uri student beshare. Kana unotonetsa. Then wandainetsana naye ndiwe kunoko. Landlord maigara padhuze aigara ipapo. Aigara ipapo ndaigara cottage. Saka ugonetswa sei uchigara cottage. Taishungurudzana nyaya yebhini. Saka wakakapiwa juti rebhini. Wazodzoka panyaya wangakapiwa juti rebhini. Yeah, but that's true. I remember that one. Saka iwatedza kuziva kuti bhini robuda musi wakati of all the things. Chinjoboa ndezvoti iwewe unenge usingaswere padheni. Apa Manzi guys, ndafara. Lincoln anga akapiwa juti rebhini nalandlord wake. Tainedzana panyaya yebhini. Chinhu mbini unogona kupedza ana 2 weeks usina kumborasira chinhu mbini mumunhu. Ndanga nemukadzi watonzi mukadzi wako anotonga nato munga achitotsvaira. Ndakazojambwa ndinoti handiswere panapa ndisatse chinhu. Manjenjeje Ndaita sei? Ndevi yako? Yes, sweetheart, say. Ndiri bhoka njani? Hauna kupiwa juti here pana. Kupiwa juti? Wakamborojera kuZimbabwe. Handina. Kati ndonga mwana wa landlord. Actually, we had one, but tatine cottage, saka vaigarawo cottage, so would hardly see her. Saka ndiyo nditaibvana Lincoln guys. Aigara kwake, isaigara kwedu, because it was a big yard, saka yaitori nekwakewo. But angasingapinzwe pajuti here. Juti rei? Rekutsvairawo yadhi, kutora mabhini. Aigara kakucottage yaitori hawo yaitofamba kutoenda kucottage. Pane mumwe aitopiwa majuti wachigara cottage ikoko. Isite zvitairira payadhi pedu isu. Ana lenders vane drama mana. Iye aitsvaira kwake ikoko, aimaneja zvekwake, anga ine zvake zvese ikoko. Anga ine gadheni rake, bathroom yake, ruvanze rwake. Manje isi kwedu kuningirikiri kwedu kwematower lights hakuna izvozvo waibata. Kwematower lights ndokupi kugeto? Wakambona kumaningiri kune matower lights.
kwedu aiveko Kupi ma-street lights anga ariko. aiwa hautozivi tower lights zitara tower light kwematawa light memuchitogara musame house Saka tower light ndochi kana usingazivi tower light buda uzodzoka nawo kuziva tower light manje ndinoziva tower light. Tower light ndo street light harisiva street light here. Yeah, it works as a street light, but the tower light is the blast. Tower light rinenge ringori 1 rovheneka kana kasection case. Tower light kuzoita rimwe rinovheneka. Tower light ziguru kamwana. Kanditori pa Google riripo here. I don't know. Kwanza ona risiriro. Pamwe rine rimwe zita. Aiwa, kona iri Tower akuna. light. Mwana asati azvarwa anotoziva kuti tower light. Aiwa inini will this time ndangoti tower light ndo street light. It serves the same purpose, but tower light recover street as good street as good camera one room street. Cover a big area. Apa tower light kuti magetsi ariko here kwedu kwati hakuna magetsi unototasva tower light reku3 tower light reku area 8 ende ukangona tower light reku area 8 rakadzima risina kuti ga ibva waziva kuti kucherima kwari kuenda. Aishe. Alright, ndamazvina. Apa Never member wasingazima tower light. Ndakaita zvanga zvitotorwa namajenjenje ndo zvandanganyitofunga. Yamataura ndazvina. Tower light ne street light. apa pane rakanzi haya for haya. Riripo chingu. Rinenge riri mudenga rine malaiti No, iwe chibajeje uri kuona zvechirungu kazve kuno. Yeah, about 600 meters away. Alright, manjenjenje. Unoziva zvimaningirikiri zvazvima okay, unoziva zvakaita ma booster ekuZimbabwe aya ema telephone lines. Ema mobile phone. Ndinda kukunyepera. I don't know that. Unomaziva but I don't know that. 10 left for tower light. Taura thing ndaitongoti thing zvini. kana musangano wanzi musangano uri patower light. Tarisara ndakutumira iyi. Ayo izvo manjenje zvimaningirikiri ndezvemunomo izvo but icho chechiri 100 times bigger than that chiri fixed. Zimbabwe. Yeah, chakati tower light in Zimbabwe. Tower lights for Harare. Icho chakareba wena. Ndo ba tower lights ya. Unoona Harare jairo. Chakareba. Taitoziva kuti tower light rekumaraini kwedu rolaita na 6. Na 6 yeah. Taiti tichitamba panze ukaona light uziva kuti chakala kudheni wavo. Chakareba kusvika uko. Yeah, ndo ma street lights emugeto yaya. Saka hamuna like ma street lights aya. Hamuna. Rinenge riri 1 paarea rolaita a whole lot of area koita rimwe Handariona rakareba wena. Ndo chinhu chinorepresenta ghetto tower light. But ndakambogarawo ghetto handinomboriona ikawana. Maybe ghetto kwenye kwa kusina. Mutaundi wasvika paarea yati marobhoti kune rimwe soro riri kudhuze nekutumwe kuchurufa mugo unoriona uri kuno kuti rakabuda rakadaiwo so rinokuudza kuti kumalaini kune magetsi anobata masikati kuno kuita zvinezvika
But it's a form of communicating with you with nothing a best kana kuti hakuna. Then kunera ku one unesotirwa toilet nebreak. Rakanangana tipeta pa kumasenge baba. Unotoriona redu rakari padhuze ndipashandi. Nere pa haiwana apa pari pashandi. Primos ari kufijita Nepa haiwana richashandi papa haiwani ipo patoilet but harichabaki unless muchatarisa mangwana kana richabaka but harioneka tinototarisa rekuzasi koko roine kuarea 8 ndo rimwe raimbokomunicata nesu kuti magetsi ariko here raendera nelaini redu but nyange masika during the day anenge angobaka matoilets iwana wakutadza kumamaintain anofanirwa kudzima anofanirwa ane daylight sensor. Hayi because zvinoisa kutongoziva toti aenda totasabuda tozonzi rekuhwani rakabaka here rekubiri rakabaka onza iro rakabaka asi akareba mazuna ayo. Ndani mwapinda ndimia unoziva matowelights here hanzi nalisa le hanzi imwe highlight yekugeto hanzi imwe highlight yekugeto yekugeto 5 between 5 and 6 vanhu vanototanga kutengesa fish ndiri kuti kunyepera izvozvo 3 p.m. ini zvakandivhiringidza when I moved from nchibva kumaraini kwangu kuredcliffe nchienda kuchitungwiza it was a problem zvakuti vanhu vanopinda mastreet vachidaidzira zvaindifizura heavy muriwo repikopa matomatoes zvaindifizura posi marani kwakusa vaita zvekudaidzira chitungwiza deti vanhu vemabhini vanhu vanga vane rafu zvisingaiti ende vanga vasina mapropa mabhins ukoyo naereda vari kukuvinga manje ramba uchidaro anozviziva musiya nditi vaikurwira kuchitongwisa vanouya manje so ereda vaidziya ndoveka ereda vakaendeti vari kumasofa mani vari kuvhara ndofunga kune vari kuuya kumasofa vakaenda pane variendi kumasofa ndichataura ndichamboteerera yesi Mona Lisa mushenomuchakanjani manjeje yes the floor is shema ndasinozomorisa ndakusvika nokubvunzwa tawala ineni kwangu kubhindura hakuna matawala kubhindura kwakunero kwandagara anga ariko asi kuchipadza anofanira kunge ariko kune kusina here magete ese anga akaiswa negavhmendi ka kozoti kune amwe mageto anga ariko aive nesection ainzi kuzvimusana zvenzou pane ari madziva ine mageto yayo you could literally do your whole shopping from home from the people selling in the street. Yes, but when you say, when you very bit expensive and on Bama Road, vanovachaja kabhutsu dzavo mari kufamba akabata device uyu Mona Lisa yeah, that's true. Of course, yeah. Why don't you think but ini nyaya kunditira manoise makusendisa ndamuka ndoyanzingala vanova kuti kobra shema vatori nani vavo kuvaiti makoto
Why na Ndinona mama poto. Yo, I want the weekend. Get a Mchana. Maxen. Them day boy try to is now. Vandaida kare ndeve bhodhoro puti, bhodhoro zai, bhodhoro koko, bhodhoro chi, bhodhoro sweet, bhodhoro. vavaidi mwana wese Ndinoba bhodhoro redoro. Wainoba bhodhoro redoropo wapaketi remaputi. But I'm not my echo. isusu tainzwa wema-ice cream taiziva bhero rake nenguva dzake taimunzwa ari kuraindire kumashure uko akatochema kudheni taimera anozosvika akura penyu mari inenge yabuda waitoziva kuti ende mabhero anga akasiyana kana ari welions made kana welions made ndio wataimhanyira isu weredhi uya haa weredhi anga asina dhiri guys ndiyana nema echoes bhero amen amen mfunza manje I suspect ndiwe kana si manje ndiani Lincoln saka ndi Lincoln matoni change ndakadai so zvimbozvi unmute itore the floor ndaboza mute uyu toni ndakavhura page 1 chete so there shouldn't be anything saka Lincoln ndini ma echo here guys anogotanga apinda siku Milton Lincoln bvisa mute tione yako tinzwe saka Lincoln ndiwe anenge abva kupi ameno wati mandi ndimite mamoyo memoyo titu ndione maeko miranibude nzuke chikasira because dauda uzoenda live manje yes apa uri kumhoresani inini here kana kuti the floor iwewe unimhoresera chii ko the floor anomhoreserwa chii ndiwo kavanhu mapesa nomhoreswa ka17 kapo no reason uyo mufezero 90-year-old youth rine zvinhu zvaro usafile jealous manye manjenjenja kundaita sei the floor ndikutaurawo kakuti yaye 90-year-old youth rine zvinhu zvaro oh my god ko iyi makaiziva here vana manjenjenje kuti munopinda masikati munopinda makuseni ndangoti makuseni masikati hot sitting ndakatoshaya kuti chii chinonzi hot sitting ndakunzwa mwati hot sitting gaizi hot sitting ndakaita kuprimary primary wanta hot sitting kugrade 2 ipapo hai1 yenge yaenrola mastudents akawandisa bva vatakaomaisa kumaprimary school saka vana vanga vakunodzidza masikati maprimary school zvobva zvanzi kusekondary kwakatanga kubuda kunzi hot sitting saka ndetofunga kuti vanodzidza kunonzi kuhot sitting kunhu kwachoni iyi hoti ndaitaziva kuti mapinda makuseni mazuva masikati ndo inonzi hot sitting waizogara kapachipisa pagarwa nemumwe kwainakidza because waiti kana ukapinda makuseni waiziva kuti after break makuenda panze kunogara panze kunogara panze vamwe vachipinda muklasi but yaizofizwa kuti bhuru wako wanofarira kana ari muimwe class muchiexchange arimwe muchibuda achipinda yaifizwa ayaibowa apa infomu yake inatosviba zvekuda kuenda mupai we yako iri kutobva kunotsona kuti uchangobva kunozorabva zerini but isusu taipinda nemagrades kuti magrade 3 ese makuseni magrade 4 masikati zvichichinjana nemagrades saka taitopinda timu rese kana takuchinja tochinja timu rese zvaizongobohwa chete zvaisipaka kana mapinda makusenseni
na1 makubuda vamwe vachiri muklasi kuzosvika na4 paisipaka guys ndakuda kuenda live yangu ndanehope unotisiya nemabura ngoma edu bye bye ndakuenda soro bhangu